We bless your name, Lord. Thank you, Jesus. Maneno anotaka mimi nataka dai. Mkana wangu wakanaka kundisira mkana uno wese. Kuti chiyelele sisikhathi. Nemuranda wamwari akarongedzerwa nyasha. Akarongedzerwa zvipo zvizhinji namwari. Rega nditende mwari tisiya mkana uno kuna Apostle Muparinga. Wachira kuzotora mkana uno. Let us celebrate the name of God in the name of Jesus. Muzita la Jesu. Muzita la Jesu. Tinotenda Mwari zvikuru tikarebe pasi mazvita. Natabati ndawo zetu. Regai dukwase icheche stara mambo Jesu. Amen. Amen. Vari kufara amen. Vatokoza amen. Tinotenda Mwari zvikuru nekuda kwenyasha. Vonkulungu akuru zvinayomusa. Sekutisanganisa zvakare. Zvokuhlanganisa njalo. Ndoza last year tatiri pano zvakare. Lapha njalo. But Mwari vari kungotichengeta. Kurumukina nekutipa mukana. Ukuthi ngezithuba. Tada ndiverenge shoko ra Mwari kubva bhuku ya Mark chapter 10. Sizabala ebhukwini kaMark chapter 10 from verse 46. from verse 46. Mark 10 from verse 46. Mark 10 from verse 46. Ndichaverenga. Kuzobalwa ngapha. Ndovuga iscripture yatinoziva tese vazhinji. Iscripture siyijale sonke thina abanengi. Jesus and his disciples went to Jericho. And as they were leaving, they were followed by a large crowd. A blind beggar by the name of Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting beside the road. When he heard that it was Jesus from Nazareth, he shouted, "Jesus, son of David, have pity on me." Many people told him to stop, but he shouted even louder, "Son of David, have pity on me." Jesus stopped and said, "Call him over." They called out to the blind man and said, Don't be afraid. Come on, he is calling you." Yeah. The man threw off his cloak as he jumped up and ran to Jesus. Jesus asked him, "What do you want me to do for you?" The blind man answered, "Master, I want to see." Jesus told him, "You may go. Your eyes are healed because of your faith." Straight away the man could see, and he went down the road with Jesus. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Ndauya kuzodena mumwe munhu kuti ave nenharo. Ndizokala mumuntu kuti ave nenkani. Kune zvinhu muupenyu zvinoda nharo. Bezitepilene zvikuri nkani. Pane nguva yekuti munhu unonyarara. Bezika sokuti umuntu yathula. Kwete nekuti munhu akanyarara. Hachi kuti umuntu athuleyo. Asi kuti kune ma-situations ari kumunyararidza. Kodwa kune zimo ezimthulisayo. Iye wakaipa achitoziva hake. Omuve wazi yena. Kuti kana munhu asiri kutaura. Umuntu ngakhulumi. Pane zvinhu zvisingaitike muupenyu hwake. Kune zinto ezingenzakali empilweni yakhe. Pane munhu anofanirwa kutaura maneno anhasi. Lokho kumele ukhulume ngale ntambama. Nhau yaBhartimaeus inondibata pakudai. Indaba kaBhartimaeus imbamba kanje. Ari kuda kuona. Ufuna kubona. Murume akura zvokuti waitofamba achinogara panzvimbo paaigara. Indoda enkulu ukuthi wayehamba esashala lapha ahlala khona. Kureva kuti aishanda nemeso evamwe. Kuthi ukuthi wayesebenza ngameso abanye. But this time paanzwa kuti uyu ndiJesu. Echiza uthi lo nguJesu. Haachada help seyaanopiwa nevanhu. Kasafuna usizo njalo lalupho ngabantu. Nokuti vanhu vaimubata ruoko. Abantu vaimbamba isandla. Vomuendesa kwaanofanirwa kuenda. Vamhambi lapho kumele khona. Ati paanzwa kuti uyu ndiJesu. Echiza uthi lo nguJesu. Haatarisire kubatwa ruoko. Kakhangela ungachizana. Akutarisirwa kuti achifamba wachiona. Kakhangela ukuthi ngayihambe bona. So kana munhu wakatenda muna Kristu. Umuntu ngakhona kuKristu. Panofanirwa kuva ne-shift or a difference. Kumele kube nomahluko or shift. Anapita vaiva varedzi vehoyo. Abapita vengabagoli benhlanzi. Vaiti vakabata hoyo vaitengesawo zviwanira mari. Vakuti vavenhlanzi vethengisa. Asi musi akafamba naJesu. Ngendani ihamba noJesu. Paakudiwa mutero wetemberi. Sokufunakala umthelo wethempelini. Akanzi naJesu enda undobata hoyo. Kodwa muJesu angobamba inhlanzi. Kwete kuti ugotengesa. Hathi ukuthi uthengise. Asi kuti uyivhure mkanu wamayo. Kodwa ukuthi ivule emntanyeni yawo. Kureva kuti kana waneni. Naso lami. Pane patinofanirwa kujamba manje. Pane process dzatinofanirwa kuita skip. Kumele kule process mesize. Tine difference yatinofanirwa kuona. Kunomahluko kumele sikubone.
Right wakabata hove tengesa. But aina Jesu akabata hove inobhadhara. Mwari ngaakupe imwe nzira inotaridza kuti wana Mwari anoita zvinhu. So Bartimaeus ari kudawo maziso nokuti amboshanda nemaziso evamwe. Ziriko nyasha zvechokwadi zekuti unoona vanhu vanokuitira zvinhu. But there is another dimension of grace yekuti unowanirwa nyasha dzekuitawo zvinhu uriwe. Ziriko nyasha dzekumbobatsirwa, but kune nyasha dzekuti iwewo chavawo mubatsiri. Wauya kuzotaura kuti munhu ngaaite nharo kuti ndakatsirwa kwenguva refu, but Mwari simudzai chero ngaakudawo kuvawo vanobatsirawo vanhu. So Bartimaeus haachada kubatwa ruoko. Akuti kana ndakuzoda ndakuda kubatawo vamwe, chandakuda pane ndipeiwo maziso angu. Munhu ngaazive kuti ane zvinonzi zvake muna Kristu. Pane nguva yekuti vakawanirwa nyasha vari muEgypt vana veIsraeri. Vakagariswa muGoshen. But that was not the end. Nokuti there is a place inonzi Canaan. Goshen chainonetsera is still inside Egypt. Saka Mwari ari kuti handidi kukuropafadza uri nhapwa mukati mezvinhu zvevanhu. Ndakuda kuti uve nepanonzi pako, uve nenzvimbo inonzi yako. So muna Mwari zvirimo. Unotanga uri paGoshen level wozoenda paCanaan level. But kana wakuenda Canaan kune zvine nharo, nokuti muGoshen munoinjwa muri muEgypt. Sara achiziva kuti you are still around. But kana Mwari vakukuendesa Canaan, kune mhepo dzinosimuka. But ndauya kuzodemba munhu manera nhasi. Ndakuda mutendane nharo. Anoti handidi kuperekedzwa, ndakuda kuenda ndega. Handichada kupiwa lift, ndada kudhiraivha inonzi yangu. Handichada kurojeswa, ndakuda kuvaka inonzi yangu. Nokuti kune Mwari anozvigona. From Goshen to Canaan level, ziriko nyasha dzinokumuvha. So Bartimaeus anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Nokunzwa kuti ari kuuya kwauri. Anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Pana ariverenga rati iro, Jesu waibuda, he was living. Waitobuda muJeriko. Kurati ane nguva yaakapinda. ZvaBartimaeus hazvina kuita. But zvaakuita nguva yaakubuda. Tichitobuda mugore irori, Mwari ngaakupe last minute miracle. Mwari ngaakupe last minute blessing. Yokuti mwedzi yafamba yawanda, wasara neumwe chete. But he is the same yesterday, today and forever. Ngakwarire nyasha sedzaBartimaeus kuti eya angapinda hake muJeriko, hapana chakaitika kuna Bartimaeus. But Bible rati as he was living, ugone kubuda mugore usina munana wako. Ndakuda mutendane nharo. Anoti Mwari mukupera kwarino gore munaziva mashoma asara. Ndakudawo zvinonzi zvangu, ndakudawo panonzi pangu, ndakuda kubata zvinonzi zvangu. Bible rati Jesu waibuda. So pane nguva yekuti tiri kubuda mugore. Iwo watorizaina kudhara. Dhara inonofunga harisira mwedzi yose yapera. Tatoo muna December. Mwari haamuvwe nemazuva. Mwari anomuvwa nekutenda. Mumazuva mashoma asara, mulast minute yasara, ndikuona Bartimaeus achisvinura. Jesu ari kubuda muJeriko. Ndinoziva kuti paakapinda ane zvaakaita naZakeo. But yaZakeo ngaiperere kuna Zakeo. Tiri kuda inoitwa kana Jesu akubuda. Kune vakaitirwawo gore richitanga, unomara kuda Mwari anoita gore richipera. Kune vakaitirwa gore riri pakati, akuda Mwari anoita gore raakupera. So Bible rati as he was living, ari mukubuda, aiterwa nevanhu vakawanda. Bartimaeus ndofunga wakanzwa noise, akabvunza kuti ko chii chiri kuitika panapa. Zvikati Jesu weNazareta ari kupfuura.
He began to cry out. Wakadisuka. Wakatanga kudanidzira. Wakadisukumemezera. Ndokubva paita vanhu vasingafare kana wakutaura kana wakuchema kuna Mwari wako. Kune vanhu vasingafare kana wakudanidzira kuna Mwari wako. Kune vanhu vasiri kuzofara but ndauya kuzopa nharo mumwe munhu. Continue to cry out loud. Usanyararidzwe neCovid. Usanyararidzwe neeconomy. Continue to cry out. Musizeni yatiri yakaoma kudai but iye wakadanidzira. Vanhu vakauya kwaari vakaedza kumunyararidza but iye ndokubva aziva handisi kuchema kumunhu, ndiri kuchema kuna Mwari. Saka kana vanyika vanoizi kwavari, I will continue to cry out loud. Bible rati vakamuudza vachiti Jesu weNazareta ari kupfuura. No identity yavakamupa, Jesus of Nazareth. But iye pakushedzera haati Jesu weNazareta, anoti mwanakomana waDhavhidhi. But ari kudresa with kingdom understanding, nokuti kana ari David ndiye mambo, saka Jesu mwanakomana waDhavhidhi kureva kuti ari kuadresa neunderstanding yekingdom, nokuti vamwe vari kuti ndi Jesu weNazareta ari kupfuura nemuJeriko. So kana ari weNazareta anogona kusaita zvinhu muJeriko, but kana ari weumambo hwaDhavhidhi anoita kuNazareta kana kuBheterehema. Bartimaeus akaona kuziva kweumambo. Takuda vatendi vane maziviro avanoziva nawo Mwari kuti wenga kuBulawayo, wenga muAfrica, muZimbabwe, he can do many things. He can do greater things. Vane vatendere panapa vanomuziva seMwari weumambo, nokuti ndikuparidza kingdom yaJehovha ine simba kudarika makingdoms epanyika. Vamwe vakamuti ndiJesu weNazareta, talking about a place, but iye paanoti son of David ari kutaura ushe hunotonga panzvimbo kuti akava nekuziva kwakasiyana nevanhu vamutsanangurira. Ndakuda munhu anoti kana akura pakunzwa anonzwa umambo hwaMwari, nokuti zvanzi ndiJesu weNazareta. Akati handikope matsananguriro enyu nokuti handimuzive nemaziviro enyu. Ndakuda munhu anoziva Mwari nemamwe maziviro. Vamwe vandamuziva achiita zvinhu kune vamwe vanhu, but ndinoziva anosimudza marombe kubva muguruva. Mune mamwe maziviro andinomuita kuti ivhiri ndinofa ndinovakaimba. Ndane maziviro andinomuita ivhiri ndine matambudziko andinawo but anopfuura. Ndane mamwe maziviro andinomuita vangamuziva saJesu weNazareta. Uye anotaiwa son of David. Uye kuti ndine level of knowledge yandinayo. Dambudziko nderekuti une maziro awakaudzwa nevamwe. Ini ndani maziro andinomuita. Ane tsika yekuti kana uri rombeso anonzwa manyawi newe, nokuti akatoti ndinoda kuasimudza marombe enyu. Saka kana vanhu vakanditi nyarara uri rombe, nyarara una hama, he sticks closer than a brother. So ndine mamwe maziro andinomuita ekuti kana ndikashaya munhu anomira neni, iye anoti my hand is not short. Haana kuti ruoko rwabamunini wako, haana kuti ruoko rwasekuru wako, anoti my hand is not short. So ndinomuziva achiita zvinhu kana hama dzangu dzikaregedza, ndinomuziva achiita zvinhu kana sekuru vangu vakaregedza. Kana nyika ikaramba kumira neni, kana ikonomi ikasamira pabasa rangu, ndinoziva Mwari anoti my hand is not short. Ukati chasta maziviro haunyararidzwe nevanhu vane kuziva kuri lo. So zvanzi iye wakakontinya kushedzera. Kuti chaari kutanga kuita pano kuita nharo nevanhu, kuti aiwa kana mukandinyararidza ndiri kuda kuti iye asvike paanodayira. So Bible wakakontinya, he cried out more, son of David, have mercy on me. Bible wrote and Jesus stopped. Remember, he's blind.
asikuona kuti Jesu amira Kabantu Jesu. pani imwe level so usingaona kuti Mwari vatomira munyaya yako wakachema Mwari ndokubva vamira musituation yemba yako but nekuti hauoni mazhi unenge uchiramba uchingodemba so iyo Mwari nyaya dzako ndo dzakatomirira panapa tine vanhu vasati vakuona zvemweya zvekuti situation yako ichokwadi usati wakuona but Mwari vamira munyaya yako usati wakuona muchato wacho but Mwari vamira paishe muchato usati wakuona stand yacho but Mwari vamira paishe pemastenda usati waona motikari yacho but Mwari vamira munyaya iyoyo so but niye haasi kuona but kuna Mwari ari kumuona kuna Jesu amira Bible yake Jesus stop Jesu wama. ndokubva atuma vanhu Watuma bantu. Jesu ndokubva atuma vanhu Jesu watuma bantu. haana kuuya ari iye Kauya nguye. akatuma vanhu Watuma bantu. iye musaziva kuti vanhu vanombotumwa Kwasita kuti vati vetune. unoramba uchida kunetsana naye iye akutodhila nevamwe vanhu varikufanira kunge vachitaura newe so vanhu vakatumwa vakaenda kwaari Vatunye vahamba kuye. but the same people ndo vambomunyaradza but Jesu ane vhangeri raavapa this time Jesu nevhangeri vanenge zvinoda katesi. ndokubva anzi nyarara Watatuna. but paaramba achidanidzira Ngapi mdoko memeza. vanhu vatumwa back kwaari Avati sivetunye kuye njalo. chii apo Fara tokoza. he is calling you Uyakubiza. munhu ari kunzi Fara uyo haasati akuona chinofadza kuona kana uri bofu there's a dimension of faith nekuti unotanga kufara iwe usati wapromotwa manje unotanga kufara imba yacho isati yavakwa inhauya kuti unouziva kuti ari munyaya dzangu Mwari akutodhira nenyaya dzangu so haana kutanga anziona wozofara chatanga ndechekufara kuti munhu agone kuzoona amene wandiri kutaura naye the joy of the Lord is our strength pane wandiri kuzotaura naye manhero anhasi kuti zvanzi naJehovha fara ikonomi yakadai zvinhu zvakamira kudaro chaakukupa mufaro kuziva kuti iye akamira musituation yangu iye amira kugadzirisa nyaya dzangu so vanhu vaenda nevhangeri kuna Bartimaeus vari kutaura mufaro but chinofadza kuti bofu rione but ivhangeri rekwaJesu manje chaakutanga kufara kumunhu asiri kuona achifarirei kuudzwa kunzi ari kukudana ukaziva kuti anewe ari kutaura newe ngazvikupe mufaro nokuti haakusiye wakadaro kana atarisa situation yako haaisiye akadaro so ndokubva anzi cheer up Fara he is calling you zvanzi iye wakabvisa bhachi rake wakabvisa bhachi rake iri asi vhangeri raudzwe raudzwa nderekufara besi but pano Bible root he took off his cloak kuda kuti ane chaari kunzwisisa mukurarama kwavo vanhu ava mazuva acho kana munhu ari bofu ane mapfekero aita for people to notice him so the jacket raanga akapfeka it has to do with blindness unoziva here kuti kana waine dambudziko une zvaunopfekedzwa nokuti zvinotoda wega kuzvibvisa nokuti kana usina kufunda unopfekedzwa meseji mupfungwa wako yekuti hakuna kwauchaenda osa panimo majaketi atakapfeka unofanirwa kubvisa kukatamura wega kana wakuziva ndinonamata Mwari mupenyu bvisa pfungwa yekuti handina kwandinoenda itina Jesu ndinoenda kune pane murume akapfeka emanto ejaketi raakapfekedzwa nokuti ibofu but nyange ari bofu vaanzwa kuti Jesu ari kumudana ane mabhachi anoziva kuti haadiwe kana waakushedzwa majaketi asi kuramba wakapfeka kana waakunamata Mwari kana Mwari vakutaura newe type yemabhachi haapfeke bhachi randiri kutaura ikind of mentality nemunhu tine munhu ane mamwe mafungiro ekunyika iye aamuna Mwari shoko richiti kana richiti kana munhu ava munashe ava chiziko chicha but munhu ari kuya akapfeka ecloak emanto yeblindness akapfeka bhachi rekumba kwavo iye akutaura naJesu wekudenga so haana kuudzwa kuti bvisa bhachi ari kukudana but ega akazviziva kuti kana andidana kana
anofanirwa kukatanura. Pfungwa yekuti imba ivakike ibvise. Pfungwa inoti kana muri muCovid hapana chinobuda ibvise. Nokuti iye haana time yaanonzi ari yaanonyatso all the times God is good. Ita pfungwa yekuti zvakaoma zvakadaro. Kudenga kuna Mwari unoita zvishamiso. Zvirema zvakaoma zvakadaro. Kuna Mwari unoita zvinoshamisa. Pane bhachi rinoda kubviswa. Pane mentality inoda kukatanurwa. Nokuti tine pfungwa dzatakapfekedzwa nekuda kwezvimasituation dzatinosangana nawo. So healing haina kuuya kusvika munhu atanga nekubvisa bhachi rake. Nokuti ukaramba une bhachi reupofu, iwe wakupiwa meso, uchaita challenge 1. Unenge une mentality yebofu, iwe uri munhu anoona. Mentality iyo iri komuvanhu. Kana zvinhu zvikamitira zvakanaka, kana mukatomuremekedzwa kuti kana makachena kana unotonzwa iye achipikisa kuti abherera sikana ibherera makatenga kupi. But you don't know kuzvifumura so. Haagoni kugamuchira kunzi wakachena. Iye akatochena. Ibhachi repoverty. Rakapfekwa mumainjo. Raanogara achingozviudza so. Kuti kana chakanaka chikaitika pandiri, I must tell the world kuti pane zvisiri right church. Murume anonzi Lazaro achibuda muguva, instruction yaKristu ndeyekuti abviswe nhumbi dzemuguva nokuti akafamba ine mafungiro ezvakafa. Iye ari mupenyu, hapana chipenyu chaachaita. Bhabharo rinoti munhu sezvaanofunga ndo zvaanova. Torati the power of mind ikasagadziriswa. So bhachi raBhartimaeus ringangodaro riri bhachi rerudzi, bhachi rekumadzinza, kuti kweda hatidaro. Kweda hakuna anozvigona izvi. Kweda hakuna akamboachivha kusvika. So Mwari vakada kukuitira chakubloga asi Satani. Uri kunonoka kubvisa bhachi. Murume uyu haana kuparidzirwa kunzi bvisa bhachi, but ega maari makava nekuziva. Blind Bartimaeus muri mari mature spiritually. Nokuti chakamupa kuita nharo, ukanzi nyarara, iye asiri kuona. Nokuti ukanzi nyarara unogona kufunza kuti ndiye adaro, because hausizowa kutaura. But iye akaziva kuti haasiriye. Anoziva sei kuti haasiriye Jesu? Nokuti tine vanhu vasati vakura zvokuti vanopindurwa neasiri Mwari, vonzwa sekunge ndiMwari. Vanhu vanopindura, Satani anopindura, situation dzinopindura. Taakuda vanhu vakura vakuziva kuti uyu haasi Mwari. Ndo answer yauya in time. Just imagine wangoti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi reyongoni pouya izwi rekuti nyarara. Answer yauya in time, but iri wrong. So answer yaMwari haijudgwe netime, inojudgwa neunderstanding yako spiritual. Wakaipa anopindura futi in time, anobata nguva, but asiriye Mwari. So mindiro yauya kuti nyarara anoramba achidanidzira kuti pane chaari kuziva. Chipi chaari kuziva? Ari kudanidzira achiti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi reyongoni, ngoni ndonyasha. Kureva kuti paari kunzi nyarara hapana ngona, apa hapana ngona. Kureva kuti he knows the character. Saka akuti ndinzwi reyongoni nokuti munadzo. Saka any answer isina ngoni hamusi. Answer ichauya muupenyu hwako ichiti hauna kwaunoenda nokuti hauna kufunda. Asi Mwari iye anoti kudii?
kuwerenga miliro imwe neimwe kana musituation yatiri yedenda recovid situation ini zvairi kutaura mabusiness apa anodzika iye hadaro anoti kana pane kudzikisirwa imiti pane kusimudzirwa ukaziva kutaura kwake unoita mutendane nharo unoidza covid kuti Mwari wakapa vanhu kudya murenje kusina mabasa iri shut down kusina anoenda kana kwaanoenda vanhu vakanhonga chingwa mangwanani ega ega handisi kuzovata nenzara nokuti ndinaiye anonzi El Shaddai iye anonzi Jaire anopa anazvo muridzi wazvese so ukamuziva haunyarariti mindiro yake unoiziva ni karekta yake karekta yake hombe rudo ane rudo Mwari ayo saka ati there is no more condemnation ane rudo naupenyu hwako ukanzwa anoti Mwari hakugamuchire zvaonita azviite vaudze kuti hamusi kumirira Mwari chaiye iye anoti there is no more condemnation for those who are in Christ ita nharo wakatsika pascripture ita nharo wakatsika pashoko rake so Bartimaeus anoziva kuti murume uyu ane ngoni saka any answer ikashaya ngoni mukati vanhu so mukati medu tine vanhu vakapindirwa nevanhu tine vanhu vakapindirwa nasatani tine vanhu vakapindirwa nemamiriro economy vakaora moyo vakaneta nazvo ndauya kuzokuitisa nharo manje ndoda kuti uiudze situation iyoyo kuti there is no time kana situation ingachinje umwari wake. He is good all the times. So blind Bartimaeus. Bartimaeus was small. Vanhu vauya vakamuti cheer up. This time I take cry out more. Why not? Atoziva kuti shuwa vatumwa zveshuwa. Even pamatauriro awo vati he is calling you. Kuna kuti vakutaura iye. Osa munhu akatumwa naMwari anotaura pamusoro pake. Haatauri pamusoro pezvake iye. But anofanirwa kuti iye Mwari wacho pamunyanga. Saka vakamuti he is calling you. Chimwe chinomupa kuziva kuti zvechokwadi vatumwa inotaridza kuti iye anounza mufaro muupenyu. Saka Bible rati wakabvisa jaketi rake ndokubva aenda kuna Jesu. The guy is still blind, but ndiye akashedzwa. Haana kuramba akamira, akati mutaurirei kuti situation yangu handioni. Iye ndiye angatouya kuno auye kuzondibatsira. But murume anonzi blind Bartimaeus akaenda kuna Jesu. Haana kurasika, haoni but haasi kurasika nekuda kwekuti shoko rinoti thy word is a lamp unto my feet. But iye akataura shoko haakurasisa, iye akataura shoko haakurasisa. Handizivi kuti akananga sei pana Jesu zvichidani munhu waakabondera pari, but inonzwa kuti akasvika. Hamene wadi kutaura nenaye nhasi, ndaona wasvika paunofanirwa kusvika. Business riri kubondera, yes, but you get there. Basa rako rinenge harisi kupa pundutso, yes, but kudenga kuna Mwari you get there. Kana iye akataura shoko opposition haitatise kuti zviitike. Luke chapter 5 pakanzi kandai kwakadzika hongu vakabata hoyo zhinji, asi Bible note the net began to break. Urati pane zviri kupikisa, zviri kubvarura mambure, but hazvidzivise the miracle nekubatwa kwehoyo zhinji. So pane kubondera kunoitika, pane kudhumira kwazvinoita. But ndakanzwa kuti akasvika, havana kutsanangura aifamba sei, vanonzwa kuti akadanwa aibofu kudaro zvichida pane paairovera, but haana kumirira ipapo kuti handiri kumushaya, handisi kumona. There are times in life yekuti uri kubondera
kusvika paunofanirwa kusvika. Ufika hapo ufika kona. Continue to take a move. Unokuhamba. Kana iye akataura ramba uchiita. Kana iye achitaura ramba uchiita. Iye akakudana akakumirira. Jesu haana kuti uri kunonoka. Izvana kuti pane paakarovera zvimwe nguva. But Jesu ane patience naye. Jesu anoramba akakumirira. Kune muchato wakakumirira. Relationship ichiita sekunge inobondera. Pane nyaya dziri kubondera so. But kana Mwari akati uri kuzochata bedzi, muchato unoramba wakakumirira. Motikari yako yakakumirira. Stand yako yakakumirira. Prophet yako yakakumirira. Jesu haana kuti wanonoka. But iye akaramba akamirira blind Bartimaeus. Tina Mwari ane patience nevanhu vari kubondera vari kurasika nokuti vakanzwa shoko rake uye vari kufamba vachienda towards him. So wakaenda akasvika pana Jesu. Wahamba wafika kuJesu. Ndokubva abvunzwa. Wabuzwa. Chii chaunoda ndikuitire? Ufuna kwenzile ntoni? Remember he was a blind beggar. Kunokuti waekaboni. Raiva dambudziko kuva bofu. Okwakunodhurwe kuva isipofu. Kuva beggar risi dambudziko. Ukucela sodhurwo. Yaiva solution panhau yekutsvaga mari. Solution endabeni yokuti imali. But uri kunzi he was a blind beggar. So Jesu anobvunzirei? Jesu ubuzelani. Chii chaunoda ndikuitire? Kuyini okufuna kwenzile ntoni? Ndikuda kuti zvinogona kuita mufunge. Ndingakuti ngoba kuyenza. Kuti munhu anonzwa comfort mumari iri kupinda mundiro. Umuntu comfort yemali lengenele emgabini. Okanganwa kuti ndinofanirwa kuona. Kuti kumele ngibone. Pane munhu paanoitirwa zvakanaka. Kuna muntu lapafika yenzira kuna kwake. Amusana munzwa munhu anopiwa chigaro so. Umuntu opiwa chigaro so. Kuti ndiye mukuru wemaroja. Mukuru wemaroja. Chitori chigaro ufunge. Ukutomotwa. Chemukumirira kuroja roja iko. Utakubereka maloja wonihimba chetu. Kutokwasikwa chitoremeka kuti vakadiko mudhara. Umbe hata undari mudhara. Zvekuroja roja izvo. Uroja koloko. Ufunge mukukundikana kwese. Akuishikana kwese. Mune vanhu vanorespect vamwe zvekuti vasvika pakunzwa kuti kuti atowana imba zvonda akumisa chigaro chavo. Kune dambudziko rinoti rikabata munhu rinomupfekedza comfort. Zvekuti anokanganwa kuti idambudziko. Kune challenge muupenyu. Kune challenge empilweni. Yekuti unosvika pakuimaneja nepakuijaira. Kuimaneja nokuijaira. I love examples. Pandumzekeliso. Patinoenda kumusha unoona mutemberi wangu ndomboshawo. Nasi sekhathi sabona abazali ndombosha. Tinowanzofona tiri kuuya. Sijalo kufuna sithi sakuya. Saka mutemberi unopinda mukitchen utanga kutibikira. Uma muyangena kitchen kasi kusipekela. Tinogona kusvika vachirimo. Safike khona. Isu tikangopinda tikangogara almost 5 minutes. Singafika sasha 5 minutes. Pamwe teta kutobuda misodzi. Abantu sesiphumisa nembezi. Nekuda kwehutsi. Ngenxa yontuto. But ivo manje vanenge varimo zvavo. Yenele khona. Havachabuda misodzi. Saphumile. Saka rendebvunza kuti vakasimba. Hata umuntu uqinile. Ndikazodiscover. Vadiscover. Kuti ma-first days. Ama-first days. Vaitombobudawo misodzi. Vaitombobuda nembezi. Saka system yavo. Isystem yakhe. Yadamaged. Idamaged. Yakuwara. Silimele. Zvokuti accommodate dambudziko iroro. Accommodate dambudziko iroro. Zvokuti mudambudziko iroro. Kuti okuhlupeka mukoloko. Havasisina dambudziko. Akasika muntu. Vanotonzwa nesu tichangouya. Vazvangatizizayo. Kuti utsi hwanyanyo. Kosa pari pekuti dambudziko rikakuwandira so. Kuna kuti ukuhlupeka nokutonda. Ukarirarama kwenguva refu. It becomes part of your lifestyle. It becomes part of your lifestyle. Unotonzwa nevanhu kuti idambudziko. Kuti anonoto. Muridzi warijaira zvako. Unojaira. Unodya hako kuseni kwacho unodya kuma 12 half 11. Kuzviconfuse lunch. Wozodya kumanheru. Wait not lunch maudari exist. Unonzwa loss. Pane kutambudzika muupenyu. Kwaunosvika pakujaira. Saka Jesu paanobvunza kuti chii chaunoda ndikuitira. Anotoziva kuti munhu aone. Vanhu mukusaona kwako. Uchiri kuziva here kuti mari iri kuuya mundiro. Haisi yekushanda ishoma kungopihwawo tsitsi dzevanhu. Vakuda kuti ushande yako. So ukajaira zvevanhu unogona kukanganwa zvako. Jesu anobvunza bofu. Jesu uzisipo. Chichaunoda ndikuitira. Ufuna kwenzile ntoni? Unatari kuti unofanira uchiziva problem yako. Unofanira kwazi problem yako. Because kusaziva dambudziko. Ukakwazi udhuru. Ndo dambudziko hombe. Unodhuru.
tine vanhu vasazive dambudziko rainaro. Kuna vanhu vasakwazi kudhibana abanalo. Anomuna munhu akarwara anoti kana munhu achirwadziwa Umuntu egule sizulu. anogona kutora ma-pain killers. Ngekuti ama-pain killers. But anonzi ma-pain killers Kutora ama-pain killers. haapedze urwere, Kaqeda umkhuhlane. anokubvisira pain, Akukhiphe ubuhlungu. otanga kurwara usingarwadziwi. Uqalisa ukugulisa ubuhlungu. That's why ive ma-pain killers ese Ama-pain killers wonke anenge akanyorwa kuseri kwawo so ayebhale ngemva. kuti don't take them Ungathathi for more than 10 days for more than 10 days. without consulting a doctor. Ungabona udokotela. Sei vachiti usatori for more than 10 days Kodwa usithi ungathathi for more than 10 days. because unogona kusvika pakufa Yafika lapho ngafa khona. usina pain Ungelapheli. uchiri murwere. Uyisigulane. kuda kuti ma-pain killer Ama-pain killer ari kungokusustaina panguva iyoyo akugcina kwesikhathi naleso wakamirira kuenda kuna chiremba, uvelele ukuya kudokotela. nokuti haadhili nechirwere, Kadingi ngomkhuhlane. anongobvisa feeling yepain. Akhiphe ifilini yobuhlungu. So mamwe matambudziko akadaro muupenyu hwevanhu, Ezinhlupheko zinjalo empilweni zabantu. vanhu vakasangana nemapain killer Abantu bahlangana nama-pain killer. kuti achiziva kuti kunojaha kusinai Umuntu ekwazi ukujabula yini. aiwa kunoja kwakanaka Unojibhi lehle. anotoremekedzwa ipapo. Uyahlonishwa khonapho. Alright. Blind Bartimaeus Bartimaeus. mubvunzo waapiwa Umbuzo awunikeziweyo. aifunze kuti mubvunzo wakapfava, Nangicabanga ukuthi umbuzo oluhle. but munhu wokuti aiwana mari Umuntu ayesithi wayithola imali. ari bofu Sibovu. kunoti akatanga kuona Akasi ukubona. haachapiwa mari. Kasanikezwe. Saka Jesu ari kuti chiita choice, Jesu ndiye ukhetho. kushaya mari waakuona Usele imali zubone. kana kuramba uri bofu uchiwana hakuti mari ishaya. Uhlale uyisifamu uthola imali mbijati. ndiudze chine value mulife mako. Ngitshela ukuthi ivale empilweni yakho. Bartimaeus ndokubva azviziva Bartimaeus wabakwazi. musaona hakuiti Ungabona kwezi. vanhu vanogona kukutungamirira Abantu bakukhokhela. woenda newe somewhere Behambela kwenye indawo. vakakubata ruoko Bekubamba isandla. but kunzi auone Kodwa ukuthi awuboni. kune dambudziko Kulodhuru. ndokubva ati ishe ndoda ndione Wathi Nkosi futhi ngibone. chaari kudawo manje Akufunayo manje. kuona. Yokubona. Saka vanhu vaimuti nyarara Abantu akawusithi thula. vaida kunyararidza kuti asaonewo zvake, Bafuna ukuthi bemthusa ukuthi engaboni. but vapote vachingomutungamirira neruoko. Kodwa abantu bemgcwetha isandla bekukhokhela. ndaifungidzira kuti enemy yemunhu ari successful, Nanta ukuthi isitha somuntu ophumeleleyo. munhuwo ari successful, Umuntu ophumeleleyo. otozoona kuti nemunhu asina chinhu Ubona ukuthi lo muntu ongela lutho. kupa nekuti ave inspired nemunhu ari successful. Kulo muntu ekhuthaza umuntu ophumeleleyo. Just imagine kuti vanoona Ababonayo khanje. vari kuitira bofu jealous. Bayivela ukuyisiba kujealous. kune vanhu vasingadi kuti ungokwanawo muprogram, Ngiyafuna ukubona uprogram so. vanofara uri pauri apa. Bathoma kudakokhona. unozati ukaita house girl kana kuti garden boy Ungayakwazi ke kumukhathe boy. woudza varungu wako vaunoshandira Uchila laba basebenzi lamaki wakho. kuti ndada kupota ndichiwedzera zvidzidzo zvangu zvechikoro. Sefuna ukuthi ngeke ngigezele isifundo zami. vanotoziva kuti unenge hauzifariri zvaugarden boy, Baba ungana ukuthi uzile ukukhathe boy. vanokuwanzira basi. Bawukabenza umsebenzi womlimi. havadi kuti uye ikoko, Abafuna ukuya khona ngale. vanode kuti urambe uri kuzasiko. Bafuna uhlala uphansi khona ngale. ndo nature yemunhu iyoyo, Yinatshe yomuntu. kuti varefu Uthi abantu ndo vanovhara mupfupi zakeyo. yiba bavalela ufitshela uzakheyo. ivo vakareba kudhara, Bona kade. vanoziva kuti mumwe munhu afanira kuwana mukana. Bathi umuntu ngamela ithole ithuba. Blind Bartimaeus, Bartimaeus wayisibo. maenemies ake Izitha zakhe. vanhu vanotoona, Abantu ababonayo. havadi kuti aone. Abafuna ukuthi ibone njengawe. kunoti vane chavanosenza Kukhona abakuthintayo. potential iri muno munhu asiri kuona. Ekufishele somuntu bengabonile. tatsano vakaona vamwe mikana yaenda, Angabona imanyanya kuthiwa sihambile. bheta tikamuchengeta ari bofu kudaro. Sigcine isibopho njalo. but ndinofara wakaudza Jesu Ngithokozwa chelu Jesu. ndoda kuti ndione. Ufuna ukuthi ngibone. Jesu ndokubva amutendera kuona, uJesu avumela ukuthi ebone. Bartimaeus ndokubva aona. uBartimaeus wasebona. haana zvimwe zvaakakumbira, Akune into ayicelayo. nekuda kwekuti tine vanhu vatinoziva. Ingakuthi kunabantu sibaziyo. ane zvimwe zvaanozoda kuziva Kukhona angafuna ukuba kwazi. kana akuona Ungasebona. kuti hambenga achindinyaradza ndiani. Akatidlulisa. oza chimwe chabloka blessing yemunhu Besingamunye. ane maafter effects kuti kana zvandifambira Akayikuza mumwe munhu anoita mbuva Uzawuzisa. ishe vakangondikomborera Kunganguzisa. pana anofanira kubata shuwa. Kukhona kule ngikabi. oza denga rinotoziva Izwi liyakwazi. kuti uyane mapromises aakatarisira. Unoona ithemba sakhaleleni. nokuti imagine kana waakuona Imagine nasubona. wozoziva kuti uyu ndiye anga asingade kuti uone. Kuba ngati ngafuna ubone. We are blessed to become a blessing. Ukuthi sibe yisibusiso. zvokuti ningakazoinzwa kana watoropafadzwa manje Umazi ubusisiwe.
zvinonakiza. Kuyathokozisa. Tarisai mukomana unonzi Joseph. Khalani umuntu ukuthi Zvakareruka kulula kuti aregerera vakoma vake ukuqolela abafu wabo nokuti anga ashefu. ngoba Usapana kumwe kuregerera kunonetsa uchiri palevu iyoyo. kumukwana kuqolela kushuka ngokulevu Mwari ngakukomboreni kuti ngakumusisi kuti akuregerera kupfaye. Nokuti munhu uda kunyima lift ukasanga naye wani mota yako kuregerera kunoita isi. umuntu apachiri Zvose zvakamurerukira kuregerera vakoma Joseph wavamuvani kuti akuqolela nokuti abafu vakasvika apa better position. ngoba vakutulese kubeta position Mwari ngaakusimudzire kuti kuzakuphakamisa nokuti pane imwe level inorema kuregerera. kune ilevu esindayo kuqolela Akakonzera kuti uine dambudziko wanga nokutuve ludubo osangana newe futi uchiri mudambudziko iroro eshandawo nokukudu unoramba uine chigumbu. namudoke But akasangana newe Mwari akusimudza zvinoita nyore kuti muudze kunaka kwaMwari. Bartimaeus chaanongoda benzawo Bartimaeus akufuna kuphela ndoda kuti ndione. ngifuna ukuthi ngibone Jesu aiva munzira uJesu wayesendleleni uye zita rake anonzi the way, ndiye nzira. uJesu uthi yindlela Bartimaeus waigara muside meroad. uBartimaeus wayehlala side neroad Unoziva pane pamwe kuti position yawakagara iyi kwenye isikhathi sokuthi imposition ehlelile nyasha hadziuye ikoko. umusa ubuyi khona ngapho Jesu is the way, uJesu yindlela but Bartimaeus waigara muside menzira uBartimaeus wayehlala eside nendlela kunoti anga akagara paside penyasha dzacho. wayehleze eside komunye emusa yakhona No wonder Jesu paakapinda mujeriko hazvina kudhumana uJesu nokuti Jesu yake chete inyaya yekupinda munzira. uJesu indaba yazongena But endleleni kunatsana wangwari paside penzira. kodwa ukhona wayeside nendlela Upenyu unogona kukisa paside empili ngakufaka kuside but ndoda kuti udanidzire ukunemese kuti Mwari ndakasendekwa paside nehama dzangu, ndakasendekwa paside neurwere wandinawo, ndakasendekwa paside nekushaya kufunda. But manera nhasi ndoda kudanidzira kwamuri, so ndinofara kuti Jesu unonzwa. Chakagonekwa naBartimaeus kukunda vanhu vakawanda nokuti kana vakawanda vaimunyararidza iye ari one akazodanidzira louder than them kurati battle yaakarwa yekutanga kubhita voice revanhu vanoona kuona vanoonawo but pavoice aramba kukurirwa. Mulife une zvaunokundwa but make sure kuti Mwari vakuwanire nyasha uve nezvaunogona. Vanoona vamunyararidza but pavoice ibofu hake bari mukomana unoshedzera kuti ari kugona kushanda nezvinoshanda paari. Meso haoni but muromo unokwanisa kutaura kureva kuti pane chiripo paupenyu hwemunhu chaunofanirwa kushanda nacho chinoita kuti ugone kusimuka. Hatingafanane tese, hatingaone but pavoisa Mwari ngaakuwanire nyasha. Hongu tese hatingakave bhora but maoko ngaabate zvinoendeka. Tese hatingabate nemaoko zvinoendeka but Mwari ngavakupe njere dzakarongeka. Blessing iri pana Bartimaeus ndeyekugona kushanda nemuromo inotoendesa paKalvari kuti kune mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga. Tiri kuita tiende kudenga kutaura yangoti Ishe kana maakuuya mumabwenyu mundirangarire ndobvanzi tiri kuenda kuri zvimwe zvese akakundikana but pamuromo munhu akawana denga nesasi chemo kutaura kana kuchipa munhu denga kutaura akatonzi tiri kuenda chaagona chii akumbira Ishe kana maakuuya mundirangarirewo anzi tiri kuenda. Chatadzai muimbavha kusaidhi kusaenda chii kungonyararawo zvake mumwe achitaura iye akanyarara. Pane kumwe kunyarara kunokupotsesa zvinhu. Vanotaura vanoti a closed mouth is a closed destiny. Gona kushaura muromo wako. Haungagoni zvinoitwa nevamwe yese. Bartimaeus haoni sezvinoita vamwe but kana pari pakushedzera ine chaunofanira kuziva. Kana waziva kuti uri bofu shedzera. Ukaziva situation yako unofanira kuita naro.
usadzikame zvinhu zvakadai izvi. Ungakhumi izinto zinje. Mamiriro akaita ndako haidi kudzikama. Indlela engayidzaka usakope system dzevanhu. ungakopi system zabantu. Nokuti vamwe vari kutopembera. Abanye bayathokoza. Havangatsanye newe. Abanye bazika nawe. Asikana dai mabatirana neni. Ntombi bavulana. Ishu yemarriage yangu. Ishu yemarriage yangu. Ingoni kubuda pachena kuti yako kwete yawo. Wega aone kuti panotinetseya. Wega kuti kuyahlupha lapha. Yangu. Eyami. Iyo vane yawo. Bona nende yabo. Iri right. Right. Iwoti yangu. Woti yami. Woti vachamira sadza. Bathi abazakeluku. Iyo vakatoudzwa kunzi yemumwe hairambirwe sadza. Unenge unotarisira. Ufana khayileyo. Kuti ndiye achazomira panzvimbo. Munobva kumendaweni. Uregere kuzvidisappointa mudikani. Ungadisappointa mutsanana. Muromo wako ngaushedzere. Bartimaeus. Zvinotiratidza kuti aiva mwene waTimiyo. Waiteso haitakati. Zvichida nevakoma kana vanina. Unafuwavo Kana mudhara wacho Timiyo aripo. Unotala ko Timiyo ukona. Bati ega ndiye akudanidzira. Yena unomemezayo. Apersonalize nyazo dambudziko nderake. Uduveko lwakhe wakwati. Kosa dambudziko waziva kuti nderako. Uduveko wawatungo lwakho. Muromo wako aunyarara. Umlomo wakho awuthuzi. Une vanhu wakatarisira. Abantu bakhangeleleyo. Bati vanoona ka. Kodwa bayabona phela. Iwo waona. Wena awuboni. Sa iwo nokufanira kuchema mo. Wena ngomele ukhale mo. Uchikwinidzana nevanoona. Ndisana nabantu lababona. Vamwe zvinhu zvavo zviri right. Abanye zvavo zviri right. Unotongoona kuti zviri right. Yakuti ku right. But ukatarisa zvako. Ukakhilo kwakho. Don't act the same way. Ungayenza okufanayo. Saka David akatamba zvine difference. David wayenza kula masuku. Nokuti aiziva Mwari kwaakamubvisa. Ngoba ayakunkulunkulu wamukhipha ngayo. Nokuti pakauya Samuel kuzozodza. Wakwaba kuNsamuel kuzogcoba. Iye akasipa. Yena wayengeko. But nekuda kwenyasha dzaMwari. Hayi nomusa kaNkulunkulu. Akamirirwa. Wamelele. Akazodzwa. Wagcotswa. Achibva kumakwai. Esuke ezimvini. So kana ari yaJehovha yaakuuya. Ngamuchoko chaNkulunkulu kusisa. Haatambi zvinofanana nevamwe. Kadlalo kufanana nowabanye. Anotamba with a difference. Okula mosuku. Nekuti unoziva. Ngokuyazi. Kwaakabviswa naMwari. Atiswa kuna Nkulunkulu. Iwe ukangoziva chete. Wona ungakwazi kuphela. Haudi kupushwa kuti act with a difference. Afuni kufuka ukuthi enze kula mosuku. Ukaziva situation yako. Ungakwazi isimo sakho. Haudi kupushwa. Afuni kufukwa. Haumirire calendar. Awumeleli kalenda. Kuti pa 10 days Kuti dzekutanga kuti kwegore. zokutala komnyaka. Wakamirira 10 dzekutanga. Omele itinzo kutanda. Pano uchiitei. Lapho usenzansi. Neupofu hwese. Nokufunga 10 ngadzikuwane uri mune dzako. Nokuti unainyaya yakabata upenyu hwako ikukuremera. Ema ndikulale kutsindayo. Act with a difference. Nezikula masuku. Kana pari pakuimba. Nakuse kuhlelele. Vamwe voice kavanochunazo. Abanye wali kuyivoice vakushunayo. Bartimaeus harina kuti rakaita louder. Bartimaeus lakalawo. Unoona kuti kumwe kuita louder kunoattracta Mwari. Okumalawo kwatatu Nkulunkulu. Nokuti havaimunyaradza. Lava vamthulisa. But iye paakaita cry out louder. Yenememeza kakhulu. Jesus stopped. uJesu wahamba. Kuchema nezwi repamusoro. Ukumemeza nezwi liphezulu. Unoita kuti amire. Bezwe ukuthi eneme. Situation yako isimo sakho lesi usachifananidze nevamwe. Wasingafika abanye. Vanogona kukunyepera. Vakakutambira amandla. Tiri pamwe chete Asi ndawonye siyafana. takasiyana. Sichiyene. Tine kwatinobva. Kukhona lapho esuka khona. Tine kwatatobva izvozvo. Kukhona esisuke khona Tine kathesi. mawiri atatoita kuya panapa. Kune esibuye Tine ngayo. madzokerero atichaita. Kune esibuye Tine ngayo. dzimba dzatiri kutonopinda. Kune Dzine nyaya dziriko. Kune So kana wauya pana Jehovha. kuza kuNkulunkulu. Act with the difference. Yesu kunomahluko. Tongera chiudza muKwarare. Chona china abanye Harare. Kuti vamwe makaberekerwa muno muHarare. Abanye Lazarus lapha eHarare. Vamwe takauya. Abanye Zesa. Saka tine ka difference. Sinomahluko. Ende mawiri atakaita akatosiyana siyana. Indlela eseza ngayo ichiyene. Even muri pabasa. Indlela isemsebenzini. Muri pasame company. Nokusemkhambani. But mapindiro amunenge makaita Kodwa indlela elandela ngayo akasiyana. ichiyene. Mumwe wakazongofonirwawo nehama. Omnye wakufonda isitoro. Kwashota munhu wani. Ushota umuntu eyi-1. Ukazopromotwa promoto. Ungapromotwa. Kwete nekuti wakaqualifya. Hathi ukuthi wakuqualifyile. Wakangonyarwawo nowamwesekuru se. Akuhlonipha umuntu. Wakutanga kunane mapepa muofisi. Yenza ngami lakamuntu ehhovisi. Kana wakunamatira basa rakadai. Ngase ngenza umsebenzi onje so. With the difference. Kazi nomahluko. Hausiwo waidiwa. Asuwa ofunakala. Wakatozviziva kuti ungosiwo waidiwa. Uyawacho asuwa Waidiwa hana kuuya. waifunakala kakuyana. Iyo ndokubva waenda ipapo. Wena uhamba khonapo. Ndokubva wanozorora zvino. Watuphumula.
Ndakambonzwa komana wachitaura. Zvakafana vekuruma. Sorry inenge rafu ndakanzwa wachitaura. Ngani rafu. Mukomana achitaura so. Akuita ngekuruma. Sanzi muno ndakarora. Umtenge mtete. Asiri wanoda kurora mai. Asiya kai kuri kumtata. Ngati munenge ngane matremba iyo yasete zvokutanga. Ndakanzwa wachitaura. Ndenge vekuruma. Hanza asiri mai. Aisuye. Mwangu amene kwakazenda. Angana akwaso haya ngati. Pandakazoona uyo. Ngabona lo. Osa anenge sabu ko. Ongani so. Oh, bana sabu kana chita uma. Isabu ngeke zoma. Kana ukita pray ita uma kwenza tuli sabu sheshua. Bro, tete ma differences ati now. So no mashungo esilawo. Sekuti ukachengwa ukaona nyasha za Mwari dzakakuitira. Uthi ngapha ukungabona umuntu owenza uNkulunkulu. You worship with a difference. Iyadumisa lo mashungo. Wamwashiba zvineka rhythm so. Abajoshela kuloko yiridi. Izwi ndariende Mwari akunzwewo. Ilizwi lihamba uNkulunkulu ekuzwe. Ita is very outstanding. Ngoba lelizwe elibalula mashungo. Jesu wakamira. uJesu wama. Anzwa kushenzwa. Sezwe kumemisa. Akamira. Wama. Anozviziva kuti iri izwi. Yakwazi leli lizwi. Ndiri munhu ane problem. Ngelo muntu olodhuru. Mamwe mazwi ndiri kwanzwa. Amanye amazinyawo. But iri voice. Iyi voice leli. Munhu ane nyaya. Umuntu unendaba zakhe. Izwi rako ngariattract answer. Izwi rako ngarise Mwari musishweni dzakusangana nazo. uNkulunkulu kusishishilo osangana nazo. Jesu waibuda muJeriko. uJesu wayiphuma eJeriko. Akasiya mirako yekupedzisira. Wachisa isimanga sokuqina. Yemunhu anga ashedzera. Esomuntu wayememezile. Mukubuda kwauri kuita mugore rino. Ekuphumela kweza kulumnyaka. Ndoda kukudena kuti udanidzire. Ukukala ukuthi umemezile. Usangane ne-last minute miracle. Last minute miracle. Tine vanhu vanofuta kuti zvinoitika nekuda kwetime. Kuna vantu vakanga kuti kwenzakala ngenxa yesikhathi. Aiwa Mwari wedu anoita zvinhu even mutime yasikatarisira. uNkulunkulu ezimezele ngesikhathi ongasikhangeleliyo. Ndakazviona kubhora ili. Kuma nebhoreni mina. Imwe timu dziri pa 0-0 so. Ziku-0-0 so. Vamwe vakutobuda muground kuti Kuma ground kuti takazonzwa kuti pena. sezaswapena. Tikazwa kuti ragohwa. Sezaswaseveshosile. Last minute. Last minute. Iri dangerous. Iyingozi. Inoendesa mukombe. Ihambisi. Trophy inoenda mu-last Trophy minute. yahamba i-last minute. Iwe unogona kutora umwe mukombe mu-last minute muno. Yathatha enye i-last minute. Izwi rako ngarigoyese muchato. Danidzira nezwi kune Jehovha. Ngelizwi kuNkulunkulu. Mwana Bartimaeus mukati muchato zvinhu zvinotora time so. Ungathi umtshato manje uthatha isikhathi. Aiwa zvitori time. Awuthatha isikhathi. Chinhu chatofunza chinoda time. Ende ngikuti kufuna isikhathi. Chinhu chinoda mari zhinji mutime shoma. Into efuna imali eningi. Nokuti chimwe chinhu zvinotora time. Enye into ethatha isikhathi. Pane pachiunganidzwa mari. Ukuthabisa imali. Zvino ukaiwana yakaungana. Ungayithola kutheni. Wakataka time kashoma. Sokuthatha isikhathi ukuthi Iexample yezvangu ini manje. umzekelo soyizinto zami ngami. Intakaronga muchato 1 week. Nasho umtshato 1 week. Next week yacho ndotachata. Next week yakhona ngachata. Marongero atakaita. Ukuhlelesa kwenzani? Mwari marongero vakazviita. uNkulunkulu ukuhlela kwenzani? Ane vanhu vaakaudza. Kuna vantu abatshelayo. Chatisaidzana. Chatisanu kodlo. Mufundisi ari kuparidzana kuchata. Umfundisi wathumela ngachadana. Vachato munhu. Ngachade lo. Ndobva panguva 1 phone call. Kwawe wankolo. Tiri kuda kuti muchate. Simuntu uchate. Ndikati manje zvingaitwe zvarini. Kungaizwa kwati. Zvikanzi kana mangwana. Ngoba kusazi. Ndikafuna kuti munhu ari kujoka. Atatu kutajoka. Zvikanzi endai kuwestern union. Hamba neWestern Union. Ndikaona mari yacho yauya. Nawe imali yakho asikisa. Sana ndangopa muziziso. Sezvizaziso. Kuti uyai kumuchato. Vane mtatweni. Next week. Next week. Vemastates vakaita emergency. Ava steps waizi emergency. Anotangwa neusiku neusiku. Adinga ngesokusuka ngesokusuka. Emergency. Emergency. Kune last minute miracle so. Last minute miracle. Yekuti vanhu vamuchinorongwa gore rese. Kushezukeka wote. Bhebho rati Jesu aitobuda. Jesu aitobuda. Kunoti vanhu vaitoshadzira kuti apedza neJeriko azvatopera. Havana kuziva kuti paakunobuda kumapeto kwerodhu kuna tsano vari kusangana nemumwe munana. Hama dzangu ndiri kuparidza Mwari anoshamisa. Ndiri kushumira Mwari unoita zvishamiso. Asingalimitwe nenguva. In this time and in this season, may God give you a last minute miracle. In this time and this season, Mwari ngaakupe last minute blessing. Unoziva kuti munhu anoswera achitambudzika kuti ndopinda nei mutauni handina mari yekombi. Umuntu uya achitume kuti ngangaita netauni handina mari yekombi. Rinogona kuzodoka nemotikari nyowani. Ringatona sezvokoteji. Izvi hazvo kuparidza chete kai. Asi kukuchumaira kupera. Takasangana nazvo. Sasangana navo. Hama dzangu kudenga kuna Mwari. Ezviri kunokurudzirwa. Pane last minute miracle. One last minute miracle.
Wanachita hapasisina zvapera. Anochita kusiyana sokuperera. Jesu aitobuda, he was living. Sephuma sehamba. But akaramba kubuda nemunana womwe munhu. Wayalokuma ngesimanga. Ramba kubuda mugore usina kubata munana wako. Chichadana munana wako ndechekuti uchadanidzira maneranasi. Ndokumbira tisimuke tidanidzire kuna Mwari. Kuti Mwari ndiri kudawo maziso. Yekuperekedzwa nevanhu ndaneta. Yekutakurwa nevamwe ndaneta. Yekuitirwa zvinhu nevamwe ndaneta. Ndakuda nyasha dzekuitawo zvinhu zvinobatika. Ndakuda nyasha yekuita zvinonzi zvangu. Ndakambogara muGoshen kwenguva refu. I need to move into my own Canaan. Ndiye Mwari weGoshen, ndiye weCanaan. He can bring that shift into your life. From Goshen to Canaan. Kumopirwa kusvika palevel yekupawo. Kutambidzwa kusvika palevel yekutambidzawo vamwe. Kubatsirwa kusvika palevel